Andife ndakazvikangana. Ndinu. Harisi ari apa. Tsoka dzake dzakatsika tsoka dzangu. Uyu musoja ari apa nopfuti, uyu musoja ari apa nopfuti vese vakatarisa inini. Titaurire, munogara mbuku maruvhudzi, ndimi muri kubika sadza muchipa magandanga. Ndikati handizvizivi. Ko pamunoshedzwa nasabhuku wenyu muchinzi uyai kuno muri kuenda kuno asi muri kuinga kunoona mani. Ndikati isu vakadzi hatishedzwe kwasabhuku. Kwasabhuku kunoenda varume isati ende. Ndakabayiwa izvozvi nanhasi handizvizive. Munoziva kuti muupenyu hwangu ndinotambudzika zvokuti inini handina kuzobereka handimboziva kuti majekiseni ndikabayiwa airevei. Paiva nechinhu chakanga chakadai chine zviminzwa zvakadai. Ndakabayiwa so. Ukabayiwa miri wako wese waipera kutadza kuona kuoma kuti ngi mabhatiri arimo mese akapera. Zvakabva ndikasiyiwa kanguva. Kukazotorwa futi chimwe ndakabayiwa futi chakaoma. Saka upenyu hwangu handinambobvira ndaita mwana. Ndinogara ndichifunga kuti Harisi ndiye akakonzeresa kuti nini ndisaite mwana. Nokuti chandaibayiwa chandichiziva kuti chairevei. Kubva tabva ipapo. Saka vaida kuti isusu titaure kuti tiri kubikira magandanga tiroverere baba vedu ava. Saka isusu nepo mazuva iwayo magandanga anga sitazikanwa navanhu vakawanda. Kana chataitoziva ipapo pampasina. Kusvika azoona kuti munhu ichokwadi ndaedza zvise zvandaedza ari kungotaura zvimwe chete. Ndobva ndaburitswa ndobva taenda kukirasi. Kukirasi kwatikaenda uku kuno kwacho chagona mbotorwa kwawanda wakatorwa shoma shoma wakabvunzwa. Kuvakadzi iyeni ndini wani. Kuvarumo hameno wana Budha. Ndiwo kubva tazobva. Ndobva tanzi chachina. Zvikanzi mese budai pindai munhingi mugindironumu. Ndobva taenda kumadhomu kuHawadhu. Ndopatikageza 7 days takapedza sina mboshamba. Sadza raibikwa rikabikwa sadza rinoya majagi umu. Hapana kugeza maoko. Iye sitakabviramo tisina kudya. Amupiwo mvura yegesa maoko. Ichachokuturiwa pasi. Ana amai kunoku. Vasara ini naamai vangu tongoti ana medu ose panapa. Vakanga vaenda tina sekuru wedu vanga vafira panapa. Kwachinasha. Ndoko vakanga vaenda. Saka takasara tichitorwa ivo vaita sei? Vaenda. Saka vachisvika vachiona musha musina vanhu. Ana amai vose muno maruvhudzi anotora mango, chikamu, hembe, mari vachisunga vakatsiga vakapinda murodhi vakati kwakaenda vana vedu ndokwatiri kunofira. Vakabva pano vakafamba kukarikova kwanyakudyako pamirapo. Ndopo vakasangana nemagindironi aibva uku aine masoja aibva kwaHawadhi. Ndipo vakati ana amai muri kuenda kupi? Zvikanzi tiri kuteera vana vedu kwavakaenda kana kwaHarare kana kuBhuluwayo ndokwatiri kunosvika pane vana vedu ndopatiri kuenda. Ndokunzi ana amai kana ndipei zvinhu zvamuinazvo izvo ndinyore mazita. Vana venyu vari padhuze dhuze paHawadhi apa. Zvinoti muende netsoka hazviite. Ndokutora zvinhu zvese zviya chinyora mazita achikanda munhingi mumotikari. Zvikanzi imi chikwirai mutono kuburutsai kwenyu kwamabva kurefu chaizvo. Ndokukwidzwa mundobva waiswa kuno. Isi tizoona kumafofoku zvikanzi huyai pane zvinhu zvauya takushedzerwa mazita akushedzerwa ini zvangu zvava zvakasanganiswa nehanzvadzi yangu taisirwa mari imomo. Tifatarara. Mangwana Friday 6 o'clock. Zvikanzi isusu vakadzi. Zvikanzi kumba. Ati 6 o'clock dzikachaya. Atinobata. Ari kudzoka kuno. Tikati asikisi kunosvika kwangu tinoenda. Mari zvatatapinziro zvemama kaiswa mari. Ndobva tatokweretisana. Kwakuno bhasi rainzi Maizive bva taenda paGweshe bva tatokwira bva taya kuno. Tichisvika kuno tasvika na madhishi akazara nesadza vanhu vasingadyi. Kutiona so vanhu vakangochema kuridza mhere. Ini nonda kuti ameno noera ndasiya pamwe noera afa kumashure meno. Saka isi takarara. Tichirara isusu mangwana achena ava chibva vauya. Ava vauya ava. Mangwana acho kuseni ndopakabva ya motikari dzakayazokukura mombe dzese dzomusha uno dzakaenda. Mukasara musina chinhu. Tapererepa. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried.
But I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo mumakomo yewondo abata imanya manya dakabatesa kuchingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo abata imanya manya dakabatesa kuchingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Achitema tsanga pamunda paaroni kamudzando apa ari kutema tsanga dzekuruka maponde ndega vaida kuona chinopenya jekuri Bhemba chaitemesa nini vakafunga kuti ipfuti zvikanzi mukomuredi ari kutohwanda mutsanga kadzika vakakanda bhambu vachikorwa gumbo nepanapa paari kuchema achisumudza jeko ningi nebhandi ningi Bhemba riye kuti nechitupa kuti vari kutoona kupenya kuye kakanda futi nguva dzinedzi ndopakabhomboka pari kuva rakabatira sora rese pavakudzimura sora ratsva muchirimo mabhuleti akaskorova padombo vamba nematombo ndobva abudisa moto ukapisa sora akatenga akupiswa nomoto akudzimura nogumbura chikoro adimurwa nendege angave vanenge vachikomuniketa mudenga muyo muno kuchombira vafonera kuchombira kuti taurai gandanga kuno pane vanhu pane masoja akanga ari pamhiri pamuda pachikomo vanga vakaungana ndo varikomuniketa manje nondege mudenga saka ndo vakatanga kuona munhu uyu ndobva vapa vomundege ava vomundege ndobva vauya vakuspota manje kuti vari kutaurirwa kunzi pano munhu ari pakati nepakati nepakati ari kuhwanda saka hwausiku isi tadzokera kukipi uko tashota munhu wese aitoziva kuti pane munhu asina kuuya pazvipikiri zvatichiisa zvi tizonzwa loud speaker usiku kuma11 dzousiku tikanzi pamusoro isabuguruvhudzi vana venyu vakakwana here sati adaro asi kuri achidzenga vakanga vati ndiri kuona mhuri yangu haina kukwana muno pane mumwe mwana asipo isi tadza kuziva ndoupa asipo anga ndiye uya apfurwa ari musango tizonzwa loud speaker yakudaidzira kunzi sabuguruvhudzi uyai kuno kustrong point anga auya akatorwa netumarumanyu tudengu tuye tumotikari twainhonga mabhambo nemarende maini tuyo auya akatakurwa pachipatara pamukodzonga ari kungochema gumbo rachikorwa ndikuzotakurwa vakaitwa vanhu vanoiswa simbi akangofawo akadaro pane imwe nyaya mbenge muchitora yekunotora zvombo uko sekuru hambi zvakanotorwa navo aitaura iva vakuru ava ndovaka mukuru avo vanga vaidoma mudhara wedu anonzi Philipi ndo vangazoenda kupi manje uko vaitaurwa kunzi ndo vakatumwa vakazoenda vafanouya navo atimanzwa hondo yakaitorwa pagoni zvombo izvozvo zvakabva uko vakauya nazvo kuno ndo zvakazonyorwa pagoni ndo nayo vakazosungirwa ndo vakanozvitora mabhesi maviri anoti iri rokuku rakarwiwa nerokuno vanhu vacho vakabva vese kwagoteka vamwe vachiendawo vamwe vachiendawo ava vari kunotsvaga bhesi yekuno ava vari kunotsvaga bhesi yekuko yekuko ichibva yabudirirawo ikabva yawanikwa vakabva vanogara vasati vagarisisa uku kuti vawande ikabva vatengeswa pakabva parovanwa chaizvo basa manje chaizvo ya pakarovanwa saizi yokurovana chaindenge dzikadoo ipapo mabhunu vamwe manzimbo mumandoti vaitoona ruoko rwomurungu rwakadonhedzwa wachiri papa ichito ichitoshanda pakashandiswa basukaka saka ndo vanhu vaitanga tsori dzaitanga kutumwa kunotsvaga nzvimbo
dzowana nzvimbo iri tsvene vobva vapa ripoti kuvabiavo ava vauya kuno ndiye pane mumwe wacho andikapindira manje ndenda naye kudambawira vanga vari paseri apana ndinga vakari vakauya vakaiswa kumapadza kumatawa ndo andikapindira nawo 2 tikaenda kudambawira chaiko tikatonokwira mudambawira vakakundika vakati ano hazviiti kuti tiite bhesi pano nokuda kwokuti mvura yokunwa iri kure tinombouya takawanda zvizokuwanda zvezvi zvino mvura inotinetsa saka mabhunu akanga arimo totoona tichitopfuurana nawo so tiri vaviri Peter akatotipfuura apa akaibata pfuta akazi kunokuva tiri kureda kwazvo tofamba zvamugwagwa so wega akapuza tichitopfuudzana so pano nipapaura naPeter pakati papurazi pake bopai takatopfuudzana bom ichitava kudzoka saka ihondo maruva aikaitwa mudunhu handiti ndoda kutanga nemi mukoma muri pekutanga muchitarisa hondo yechimurenga yakarwiwa muno nebasa ramakaita hondo yamuchiri kurangarira yamunoti imimi ndo pamangadai makafira muchiri kuirangarira ndikuirangarira chii chakaitika musiwo chakaitika ndechokuti iwo musi wazopfurwa mukoma wangu kakauya kadege tiri kubhesi masikati kavaiti karumanya komandari tiri kubhesi uku kakangwerekana katanga kuspota tiri ipapo ndokunzi vakomana teki kava takatora kava tese kandege kachibva kadzika kachienda uko time tatapinda muna chirairi tichipinda muna chirairi time yemasoja ari kuya futi haina kuzorwiwa ipapo asi mukoma vakazodzokera futi kumanheru time yamakomedzi avha vatifarira avha vatizatiza tambwe tiri pamhiri porikuva titoona masoja asvika panga tiri takaponera paburiro tsono ipapo ndiyo hondo yandinyatsotaura kuti iyoyo taifanira kufa tanga tasvikwa asi zvatikutaura kuti vakuru vataishanda navo vaita muitiro wavo painzanzi makomberedzi aya anoshayika anonyangadika waingota ukakwanisa kuti ukakwanisa kungomira unogumbo rimwe chete so vanopfuura havakuoni zvaitika maminimini anga aripo midzime kunoku yakanga ine miko yekuti chii zvainzi magandanga imi musaite zvakati zvamuchiri kurangarira zvaitaura nana sekuru ava chikuru vainzi musambofa makabata madzimai ndochinhu chokutanga ivo kana vari musango vainzi usagara wakapfeka varimuona zvakapfeka unyanangwe vaitonzi kana vakuda kuti vanga vane mabhandawo matsvuku kana zvaipa vainzi sungai mabhande redhi mumusoro vakuenda kuropa hai zvaada kugara zvakapfekwa nguva yese yese makasvika pamvura musasunatiri sanwe nomuromo so muruoko izvozvo zvinokuchengetedzai kunyanyanya kumadzimai ndokwaikuvadzisa zvainonoka handiti kopenyu baba pamuchiri kurangarira pamunoti apa toziva kuti makasungwa makambogara mujeri makazobuda pamuchiri kuti apa vanhu ava vakafa ndingadai ndisina kuona Zimbabwe yakasununguka ndipapi zuva randatanga kubuda nechikafa ndichienda kuchikomo uko tanga tapanana majutizi saka nezuva randatanga kubuda pamba apa ndichienda kuchematawa ndakatakura chikafu ndo kwakateera Dakota ndege ngongeriye iroro ndo rainge rakandiparadza asi ndakarinzvenga svika ndapa vakomana avo chikafu ndikadzoka ndakazoenda zvangu vaperekedza kunosvika kuchaona kunonzi kupurazi ratomu uko aiwa taingoti tikapinda murodhi ndaiva ndinavo tikapinda murodhi tobuda tikapinda murodhi tobuda
kusvika tasvika kwaTongo. Kudzoka vakati tasvika papurazi ratiri kuda, saka taakubatana nevabereki. Iwe chidzoka unongoita mafambiro atanga tichingoita kusvika ndadzokawo ndikasvikorara pachinasha. Yanga inguva yezhizha, ndikamirira kuchena kwakazoperera zvaimvura ndayambo ndauya kuno ndo mubvunzo wamabvunzo. Anditika ndapa pamuri baba, pamuri kuti apa ndo pandingadai ndisina kuona Zimbabwe ndipapi? Takanga tiri muconcession tichimirira kuenda kukoti kuti tipe mastatements ano magutsa. Ndakatorwa ndiri 1 ndikaburitswa nomusiyedhe wechirungu nochivanhu nomasoja, gurupu romasoja tiri 1 tikaiswa mumotikari Gindron ikadhiraivhwa ikauya ichibva kuconcession yakauya ikasvika paRwiza ikakona ikananga kuMurato, ikasvika paMurato maGindron ese akasiyiwa kuno chigadheni kuno kugadheni rokutarira pangu ndokwaakasiyiwa kuno ndopatazoburuka taakufamba netsoka nepaMurato. Hama dzangu ndakapota ndadonha paMurato ndanga ndakatsunganzwa pamberi ndini. Saka masoja akanga ari mumashure neCIO rawo ranga chivhudzai vandiona kuti ndapinda paMurato vakatanga kumira kunze vakatanga kuzungudza Murato kuti ndidonhe. Ndakatombopota ndapotsa pokutsika hamene kuti titambo itiko zvakaramba ndakarembera tambo dzokumusoro. Ndobva azouya mumwe musoja achimhanya kasekuru ona izvozvi batisa haikona kuita zvekutamba ukadonha watoenda zvachose norukova. Rukova rwakanga rwakazara mvura iri padhuze chaipepo noMurato usiwo. Tikayambuka ndopandikaendeswa straight kunosvika kudambawira futi unokwidzwa mudambawira chaimo iri 1. Ndakasvikobatwa imomo ndakapiwa imbwa dzakatamba sadaga kutamba zvadzinoda ndakazoenda ndisina kupfeka mbatya dzedu dzasakadzwa nomasoja nombwa. Ndikazoburutswa nokuseri asi ndakanga ndisakwanise kufamba matateresa akuwadzwa nembwa. Takanosvikopinda pamba pakambomboda chaipo ndopatikanosvikira ipa pamba pakambomboda ipa. Ndakazosara nokufamba kuti ndidzokere kuno ndobva wafonerana nomukomana wepakanuku murungu ichikopukopu ndiye vakafonerana naye ndiye akazouya pamupata apo nemotikari yake ndobva azotitakura kudzorera kuno. Asi ndakazouya ndisisiri kunzwa zviri nani zvokuti ndanga ndisingatomboziva kuti ndiri kuitei. Miri wangu uchirwadza nokurumwa kwandikaitwa nembwa musiwo. Handina kumbenge ndakafungidzira kuti ndinopona. Ndichibva ipapo ndichinosvika futi kuconcession ndikabva ndatorwa neCIO amanga muchira uye umvere uya iye uye ndiye akatitora futi iye tiri 2 tave 3 ndobva taiswa murumu yavo iyoyo maCIO ino ring pakati so ndobva ndasvikosungirirwa ipapo makumbo nemaoko ndosungirirwa paringi ipapo takagara. Akanga anopfungwa yekuda kundiuraya. Akatumudza futi mudenga kudai akabata muno kunoburitsa mbumburu. Ini ndakagara ndakautumara. Ini ndiri kuona manje kumvuri muno light
ndaimuona kumvuri nhani singamuoni munhu wake yatsumudzwa futi yakadai yatonanga pamusoro pangu apa handizivi ndakapona sei ipapo achida kundurova pamusoro apa negaro futi ameno kana chakandiridza kuti chii kana undizivi kuti namanje izvozvo kuzvigumwe zvangu zvokumakumbo chokupedzesa uku hakuna nzara yakabva ndiyo yakajetwa negaro rofuti mbichana kuchigumwe ikoko chakabva nzara iyi yakabva yapa iro zuva iroro ndona ndaiziva kuti zuva iroro rakanga riri zuva rangu rokuti ndiparare asi zvakangoramba ndo zuva randitirikeuka rakaipisisisa mukati mehondo yese yakaitika isei noupenyu hwangu. renyu baba muchiri kurizivawo zvisine nezera ramanga muri panguva iyo? Ngura inini pandaifunga kuti tichafa ndaindina mukoma taichazvina kunonzi kuruya fosuko kwakaruwa hondo kwakaruwa hondo takaingwa isusu nguva iyo tatabva mukupa taipuwa nyama tichazvina contract yanga iri mukoma wangu saka taichazvidina ndo pakarohwa shomwe sitarakiri chikomuri ndaicha shomwe nebo kuria foros na gives ndo chikwata chavo chaya chiriko ikoko saka takazoingwa isusu chinzi mamboona here makomuredzi apinda nepano tikati hatina chatamboona nokuti hatakakomberedzwa nekipi tati munhu asi tatava panyama vabuda naye kunze vakomana vacho vanga vane musikanzo chakazopa kuti vazoya kwatiri isusu vanga vane redhiyo yavanga nayo vakutoridza zvavo redhiyo usiku ivo vakutamba ivo vabva mukurwa ikoko saka ndopa vakaziteera kwatiri isusu asi vanga vane pfuti waya masoja manje saka nzitaurai chokwadi kana musina kutaura chokwadi tokupfuurai tikati kuti tinotaura chiisi tiri kutoita zviri basa rekuchazvina zviri pano hapana chatinoziva izvo saka ndikopfuta muna udzinzwa tikati hatina chatambonzwa kana chii asi futi vanga vanazoenda vanga vane mutemo wekuti vanenge vachitaura nevanenge vakakunongedzera padhuze nevakatokunongedzera kuti tiri kupfuura ndopa tikati hondo yakaipa zvokuti takakasika kuti tizoti mukoma hatichapedza zvidhina zviye zvataitiwana kuti chai 50,000 nokuda kwokuti tarisai mamiriro azvikaita takazosiidzira kuti chazvina panzira todzokera kuno kumwe handiti ndava muri panapa muri ini ndingataura nhoroondo yekunyepa from 72 ndinonge ndiri mushanga ndironasa kwarari okay ndingataura nhoroondo yekunyepa asi maimboita here zvemusangano kwararo kwarari musangano waita ati wanga uri chamba chamba abiyangu wakuenda nyaya inonyanya varwadza ava ndemunin'ina wavo ndudzi yemunin'ina wenyu ndakasangana naye 1979 kufunga ndanga ndangorine 2 months iri munokabva kwarari saka vakomana ndokubva vanguti one kozvishuwa iri gurupu kati no nhasi mukoma hatipo sekuti nasingazivi kuti vanofamba sei mafambiri vapi saka vakomana ndobva vaenda zvishuwa ndobva vaenda kugombekombo vasvika kugombekombo kwakuma 33 patakaona kuti hai gombekombe kwekwe kuri kwane hondo zvishuwa hondo yakaitika kugombekombe hondo yaitika kugombekombe manhero acho atione mufanana udzoka mangwana acho hapani ukaribebe manje kunzi chi gurupu rese rakaenda uko rakaita se rakaurayiwa taungogara tiri mudhuze kuti tinze kuti zvakamira sei kuti ubvunze zvanga zvisingabvunziki saka ndobva tangogara taa mudhuze rechitatu manje ndo rakazonyatsobuda pachena kuti no mapana vaita sei vakaurayiwa vanhu ndobva tangoita chisungo chokubatana nababa kunaka vanga variwo ndivanga vane motikari vanhu ndobva tamhanya
pakuzonotorwa kuchitunha mugomo ndanga ndapo patasvika zvishuwa tione aiwa zvakaoma nokumhanya mhanya ndokutsvaga mapurasitiki zvishuwa mapurasitiki tatsvaga aitiwo vanenge vafananidza kuti uyu ihama yedu vorwisa sevanhu vanga vasisakwanise kubatika vorwisa muchidyorera muchipaka pai purasitiki ndobva tangotuta ndobva tangouya dei iroro ndobva tangosvika tichiviga vanhu vana zvezvo kumboti vanhu vakamboungana kana kuita sei tangosvika tichibva kumugombekombe kuku straight tichibva tasi vasvika vachiviga vanhu saka kubva ipapo hapana kana kuzongochioma hapana kana hurumende kuzongocheukawo kuti kune imwe mhuri yakapararirwa nevanhu vakaparira mugombekombe hurumende haina kumbocheuka ipapo saka zvinhu zvinenge zvichingoti ngurungu zvachiti zvichingoti rwadza mupfungwa nomumwoyo kuti kona imwe wako vanhu ikagori nyika isisina vanoshandira izvi hazvisi zvinototidzorera shure izvi nokuti zvinezvi vana vakuti vafanira vakafira mahara havana kushandira nyika kavana saka ndo zvimwe zvinhu zvinongotiti ndofiro yakaita vakomana mugobekombe kana inini nondirwadzawo nyaya yemukoma wangu nokuti vana vacho ndakasara ndichitambura ndiinawo inini ndichitambura nevana kusvika vapedza zvikoro kusvika vapo asi hapana kana chakabuda kana chakaita sei madzimai acho ndakachengeta nanhasi varipo pamba saka inawo inondirwadza zvakanyanya zvokuti ndakangoifunga ndinorwadzikana kuti ko akafira ichi kumukoma wangu ingati afira hondo vaitaura ndivava vana baba naanoera vaiti iye ndiye aitoenda uchobva bhasikoro unoona kuti vari papi vakamira sei vari kuda chii oyawo ripota kuti zvidiwa zvakati kana iri mari yakontributa ndiye aibuda naye achienda naye achinotenga nachikafu hameno matengero avaita vabuda kunokunza kuti vaita zvokuita sei saka inawo inorwadza nokuti ini ndatokura ndaitofambawo ndichibuda ndichiita sei ndichiita sei bhuri wangu wanga wakuru here kana kuti atakafanana ini makaionerewo ndiri mucheche zvangu asi tinotonziwo maovheti nechikonzero chei amai vamaona vakagara pa ndisu vacho taiberekwa kumusana nechikafu zvokuti pamwe kangaidze dai vakapfurwa vane chikafu nesu taibva tafira tiri vacheche tichiberekwa zvandongoziandina nhoroondo yakakura anditika ko vemotabhaika ini handinaye zvandingataura nokuti goro iroro rokupera kwa75 21 December ndozuva randaberekwa saka kana chokutaurwa ipapo asi ndimuovheti wokuti ndisitaiswa matuke ndimaiberekwa nechikafu ndandiri kukumbira kana mudhara kuti panonzi pakazorwiwa futi dzichiridzwa vachidzirarai chiridzwa futi musi wavauya kuti vazouya vatore mombe tongoti musi watauya isusu bamukuru vakaunzwa futi panapa vaunzwa pano ipo pana ndopa nemba yamegurarise apa vakasvika vakarariswa vanga vakasungwa upu nesimbi maoko nesimbi vakatsumudza kanzi gwaja pasi saka vaiswa apa pakasara musoja 1 masoja ndobva atora namai vese panapa nevana vachiendeswa uku futi dzichiridzwa ikokuye uyu anenge ana musoja wake achinzi baba wako vatopfurwa so kunzwa uku kukuriraku amai ako apfurwa taurai makomuredhi ari kupi zvichinzi makomuredhi nokuti panapa yana mudhadhadha wohozi so saka vaifungidzira kuti makomuredhi aya vanozaririrwa vanochengeterwa mumba saka vakasvikobatwa namai vachiridzirwa pfuti vachisidzirwa nopfuti vanotaura kuti mirai ndikuratidzei varimo havaigara pano asi anamai vakatenda kanorariswa kuseri kugomo futi vachiridzirwa pfuti zvichinzi taurai kuti makomuredhi ari kupi saka baba ndopa vakazotorwa ndobva vadzokerwa navo kana akapfurwa vaingoridzwa pasaidhi pfuti dzakarira chokwadi saka vaenda uku mangwana acho ndopakaipotorwa mombe zvikanzi mombe idzi dziri kuenda dzonotengeswa dzipiwe vana vomabhunu vakapfurwa nemakomuredhi amuka pachikafu saka urenyuwo zuva ramunoti apa ndipo mangadai makafa ndoraharisi ndipapi raharisi nokuti kana papi nyaya yaharisi inonitenderedza musoro wangu zvokuti ndomboti ndikambofunga so
zvakazoitika zvazvo zvimwe kuti tiri pano pamba apa kwanga kune makomrade anga akawanda aiva kumusoro uko bhesi rokumusoro saka unongoziva panaitika hondo kunenge vamwe vanotengesa hamene vakatengesa makomrade aendobva akufamba zvokuma99 kwakauya ndege musha uno wese vanhu vakaparara muno ndege dzichifamba dzichida kubhomba musha uno asi taitoziva kuti hazviitike nekuti achidzenga nanyaurazi vakanga vati hapana chinoitika zuva iroro anyaurazi vakanga varipo pamba pavo nekatsvimbo kwavo vachidai vakangodai chete dzese dzakatapa dziri kuenda hapana kana pakazobhombo asi musi iwoyo musha unongadai wakaita sei wakaparara. Saka idzo nyaya dzevatengesi kunoku dzakamira sei? Vatengesi vanga variko vatengesi pane muzukuru wedu ainzi Stephen anga ari kansela iyeyo ndiye akatanga kuuya nendege achiti gorongariro kukwako iro pano gorongariro kuna chirairo hanzi tinofanira kuti rifushirwe. Stephen anga ari kansela akauya nendege vachitendera nemabhuna saka vakomana vauya vakati akazorohwa nevakomana novhorovhoro akafa pouyo vari pomwokwa namapiramiti apa Paulos vanga vari mutengesi wosaizi tozoyatezvera veda matombe ajairosi vakadhautswa vakazorohwa saizi vari pana marere aitwa bira vasvika vachibvunzwa nemakomo ndonzi ndaraona hanzi amujairosi matombe hangisandi ari kutsvagwa manje. Saka utengesi hwanga huriko zvakasimba asi kubuda taiburitswa naMwari naivo vadzimai vatengesi vanga variko vaitengesa chaizvo zvakasimba zvototi vamwe hatingavataure asi tataura ivo vatataura asi vamusiri vapenyu tataura sokuti vakamboekitirwa nemakomrades vakaekitwa navo vakashandwa navo mabuda kuwedzera baba mutaura akashungudzenyuka yanga iri nguva yehondo baba handiti takutogarisana shungu ndedzoribatsiroka chembera hapana zviri kutemwa nevarume ava ndo zvimwe chetezvo vanhu vanobatsirwaka ihondo tongoti hondo ihondo asi ino zvimwe zvainovaya murova vanenge vachitambura hamene kuti murikoka rusununguko harusi irworwo rwakatirwadza kudaro tikapunyuka vazhinji vedu hama dzedu dzakapera kuti kupedzwa nehondo hazvina musi havana kupfurwa asi maibatirwa avaitwa aisudza rufu namanje rufu hatuna kumbononoka kuvatora vanhu ivavo asika ndinourombo kuti basa ravakashanda iroro harisina magumo rini narini zvizvarwa nezvizvarwa zvezimbabwe zvese zvichange zvakasununguka asi rubatsiro kune vakatambura nehondo iyoyo vachiri vapenyu ndoruri kuitwa pasina choti panzonguva ziza chose kuti kanganwa kuti vanhu vaive vachiripo here asi zvitichiripo kudai nyoka kana achiriko ombonyalarirwa zvake ogoshaka nachimugweju chaanongopiwa chomahara kwete chokunzi senza chomahara mamainzi chichi zvese zviri kushanda zvese muzimbabwe zvese hazvimire asi vanhu vakatambura kuti vanhu vanyatsofara saizvozvo hazvisina magumo zvichaita madzinza mazera nomazera rini narini amheno zimbabwe haiparareki asi manje isu takatambura please
rimwe zuva tinofanirwa kuwaniswa rufaro, rimwe zuva tigofara tinyatsoziva kuti nhasi tiri kutaurirwa dambudziko riri ratikambobata riri apa tanyatsoratidzwa kunzi tatenda nezvamakaita. Hazvisi kuitika izvozvo. Mombe dzaidzo dzakatorwa mahara, hapana kana 1 mombe yakatorwa. Vanditiwo makomurezi akapiwa maningi avo anonzi kunzi makabata kuva vatakura dai vakawirisirwa ngoma. Hapana. Muri kutaura kuti imimi sekutaura kwamuri kuita kuti makomurezi akabata futi akapiwa. Imimi makasungirwa zvematongerwo enyika nebasa rese ramakaita. Hamuna kana chimwe chete chamakawana. Pamusoro paizvo zvava bedotorwa mombe dzedu dzataifanirwa kutirwa nababedu dzikatorwa dzana mahara. Zvadzoka ndichiri ucheri. Tinotya kutaura zvimwe pamwe Imbotaura tinzwe uyanga hwacho tizoona kuti uyanga here. Ini ndichida kuti tidze kutaura sekutaura kuita ana mudhara. Ini pandiri panapa takavhetwa. Chinze twana vanhu vakashanda muhondo ana mujibha ana chii. Mwanzoka? Takavhetwa zvakaita. Handitika. Muzerero watiri kutambiswa hwiti. Hatina kumbokomburena. Ivo vega ndovakazvitaura. Handitika kuti zvinokodzera kuti tikuvhetei. Takavhetwa zvishuwa. So 22 March 1920 hadi makuru mangani kwa 2023 pane pano 5 years ana chiripo tukuzodai tanga sina kukomburena izvo isitanga tafarira kuti hondo yapera tagara munyika medu makasununguka ezvo shuwa takasununguka kuno vari kudya rifa iroro vasina kurishandira asi vakarishandira varipo vachiri vapenyu vamwe vacho ndivava kadimbu chete kukundi kukadimbu chete ndouyanga wandati pamwe ndingaite uyanga but muri kutaura zviripo hamuna kuti kana kuti nhingi ndipe kana kuti nhingi hauna kundipa handiti mangotaura kuti takangonzi takakuvhetai takavheterwei ndandiwo mubvunzo wenyu maida kungotiziya here kuti vangani pane zvamaida kuti zvamakanga mambotivimbisa here zvamaitaura ndo zvamuri kungobvunza chete mubvunzo wenyu saka munhu wacho ari kuteerera kana akazozvinzwa kuti uyu angatozonzwa naye kuti kopindura kamubvunzo yevanhu pauyanga ipapo iso hwako chi uri kuziva mukomana wavabvunza uyu uyo amai vake ndavaroora tatorana ndaita 1 week ndovanika ndasungwa ndaziva ndomubereka ndabva kujeri 75 after 75 saka makatona bhebhi rakakumirirai manje nezvifunga kuti iye mukadzimai wakanga mire 5 years vabvunze yava akatogara achigara naamai kumusha kwachinasha uko vakati ikoko uchanogara naamwene vako kusvika murume wako adzoka vakagara amaroidhi vari papa vachindenderedzana naamwene vavo kusvika bhudhi vaita sei vadzoka saka anga asingambotaura ndakuenda kana aitoona vaina amai vavo vaitofunga kuti ndiogotwe rava amai avo pana amai ivavo vese takabva kuno katikabva taenda mukipi iva dzimba dzana amai vana bhudha vadzaiva paine rodhi isi dzedapa pairara amwene vake ndo paanenge ari kugadheni amwene osara koyouya kumamuno muzukuru enepi aiva imomo kuno gadheni kuzotora huni naamwene vake hapana aiziva kuti muroora ainge mwana wavo kusvika murume wake aita sei adzoka nanhasi variko kwamaroid imi funga kuti mimi mukadzi waloid akasungwa kungoita kana 3 weeks anomira kuita zvakaita amai vanhu akamire chikumbiro chedu chatinenge tichikumbirisa chaiko ndezvekuti vanhu mabasa ravakabata semadzwa avataura kuti ndinorwadziwa nina wangu avanorwadziwa nomukoma uyu ndemumwe akasiyiwa nababa vanga achitaurwa sauti anonzi sauti akafira mugomo uyu mumwe ari apo
hapana kana chiripo vane vana vari ngotandazika kuchikoro dai takukumbirawo vane cheuka kuti murizira ngarirwe munoza kungorangarirwa kana kunzi vakomana vemagamba kungodhikireiwo chete kunzi aiwa magamba basa ravakaita izvo zvakanaka zvino hapana kana handitika aiwa tatandara tazongoshandisa zvedu kuti mukadzi waLloyd hatisi kuti mukadzi waLloyd anobuda aiwa kutaura nyaya tichiseka tichingopa semenzaniso angazoti Lloyd manga maungana uko muchinonditaura kuti nini ndinogona kuenda aiwa tangoti zaLloyd akaberekwa panguva iyo tikati tichandise zita iroro tichitarisawo upenyu zvedu hwakuraramwa nenguva ino yatakurarama isusu kuti kana neniwo kungonzi mukadzi asungwa munogona kutonzwa kuti paane mumwe handimukuzona tiringoshandisa isusu varipo vacho tisataure vasipo anogona kuzoti ndakanzwa muchititaura nekuti tiri padare tichiseka tichitaura nyaya dzehondo handitika handizoti pane mumwe here achine imwe nyaya anogona kuti pane yandazofunga patatange paya yasara imwe yandandichinayo ndaida kuyeuchidzana chisi vari kusara pane dzimwe dzavasiri kutaura vayeuchidzi imi pese paidzi pakazotiza komureda achitiza kubhesa achizodii achizonobatwa uko pogoti yokutanga ndikanzwa isaiverenga mabhuku ainyorwa nababa yokuti kwavakazombonotema fodya kuvarungu kwapfura vachivafodya vakozodii zvese kutanga kwehondo haina kutanga apa kumashure kwaiva neyainzi zapu yekwangomo zapu iyoyo ndiyo yaiva nababa mukuru apa nevabi avo ivavo kwagotekavo saka zapu iyi vaipota vachiungana varume chete vakadzi avaipinda mabhesa vaiva musango imomo ndome vairara vachirangana nyaya dzavo saka inini ndatokurowo ndaitozviziva kuti nhasi anababa mukuru vaenda kuchiumbiri vaienda usiku osvika pachiumbiri apo votema fodya munda wese wofodya vobva vadzoka vabiya munhu wobva atoziva kuenda kumba kwake amene vamwe kwasvutu vamwe kurosa chaikoko ana agatsi saka gurupu ravo iroro vakatema kudaro vobva vagara murungu anongomuka achite kusana anowana munda wakaita sei wakatemwa fodya vachidaro saka iroro gurupu iroro pazoya makomuredha ndoma vakafamba navo mugurupu ripi iroro manje vanga vakaumbika kudhara vanga vakaumbika kare atatonopindira nanamatsetu andikura nanatezeranaekedi nyangoni namuchemwa vanhu vese ivava kwaiva kutaura mashoko voita gurupu ravo iroro ranga rakasungana nemashoko papasina kana pfuti asi vairwa hondo yavo nemapadza murungu anongoona achite munda wakapera kuita sei kutemwa fodya vamudzimbiso iyeyo usafunga kuti vachazoenda panext unonzwa kusentinari kwatemwa futi fodya vairara achifamba usiku gurupu iro revanha inyaya mukutaura yemukomuredhu takabva kukipi uku ndobva tauya makomuredzi anga ari kumunda mabangurumo paripo pane mupondo nematomba ndobva tasvika ipapo ndobva tangosiya ndobva taenda bva tanoona makomuredha vakati Ernest akati kwamabva uku hamuna kuona ijekiseni here tikati hatina mukomuredhi watasangana naye zvikanzi komuredhi avatiza usiku tanga tinavo panapa saka imi chiitai kuti mugadzire zvinhu zvenyu muende kupi uku hatizive pamwe amheno paarara pamwe aenda kunosarenda kupi kukipi uku munoya mukapfurwa ini ndandiro munyinyi wangu Teresa akafa ndobva tatobva taakutoti tatema zvinhu zvedu taakudzokera kumba taapo pamba pabudha handi pane mutsambi uyu chidene chiri apa ichi tasvika ipo payapa uyu mukomuredhi anga atiza uyu akaenda ndobva anosvika uko kuminda kwamudzokonyika kumagadheni kwanaramerera uko akatiza vamwe vake saka uko ndobva anopinda mugoronga saka akazoona uko amachise maiteni zita rake muchiri kurangana iyeyo ainzi Comrade Jackson alright ndiko kubva anhingirikina kumuti ndanzwa nenzara saka nguva yakanga akutsvaga chikafu kunokuwo vanhu vaenda mahwani manje vari kutsvaga munhu upi ndobva vanosangana nouyu zvikanzi munhu amutaura mugoronga ndoda kutomupa chikafu ndamutema nzimbe ndoda kunomupa nzimbe idzodzo saka ava ndobva
ana Remsonesa vanga vapo ipapo ndobva vashura hodzi ndobva vaenda nana Buddy Stephen ndobva vapinda uyafarira kana Buddy Stephen vanoziva vai vakutaura nyaya ndobva vakamuti ndobva vamusunga maoko kuseruka vakagouya naye saka isusu taiperekedzwa neErnest achiti handina chokwadi nokuenda kwaita uyu nenguva dzaaenda munogona kungosangana nemasoja hatimbokusundai saka taipo paya pachibva aona uyu ndobva akusudurudza ava kuti sudurukai achida kutomukanda grenade kuti aite sei amuuraye ndikobva mabi akaramba akati azviite musiye ndobva asiwa saka nguva yakasudurudzwa ava nokubatwa kwaanga kaitwa apa paigara Starini apa pakarodha akabva ati touch akamhanya munoziva kumhanya kokumhanya kuye akasungwa maoko esaya akamhanya akanosvika mugoronga iro rokutarisa paMorrison iro ipo payapa ndopa vakamubatira ndobva vauya naye ndobva vasvika apa isi ndobva tanzi michienda zvenyu nokuti hatakuziva kuti kumberi kwaraiti ndobva tatienda ana Buddy Stephen zoerora vana mumboya kukipi vakarara kuno kunze saka akazourayiwa nevabi yake aurayiwa nevabi yake uku nyaya yakanga yasvika asekuru aidzenga vanga variko bva vaudzwa nawo mangwana acho hapana munhu akanzi usabude kunze hakuna munhu akabuda pakaita 3 days mvura ichinaya kunaya kokunaya siku nesikati hapana munhu akabuda kunze chirairo akazara zvasati aita kuzara kwekuzara zvokuti kana nenyeba kuti akamuona murume ari kunyeba mheno kwaakaendeswa nemvura iyoyo yakanaya munhu mutema mukomuredi akanga apandukira abe akaida kunosarenda uko kuti achada zvoona amenei kuti ivo vaionana sei nokuti ivo vaishandisa hope kurwa kwavaita hondo vaishandisa hope kana vakanga riri gurupu ravo rokuti 5 kana 4 vakarara zvataurwa nomumwe ndozvichaitika ende futi zvichitoitika zvataura izvozvo saka ivo vakanga vatorota uyu aunza masoja apa aenda kunosarenda kumasoja awinge apa ndiko kubva atovhetwa so ndobva atorerwa pfuti zvese zvaaiva nazvo abva asara ari munhu chete vakabva vamisa paakanga achengetedzwa ipapa mhino takazopoya sehusuka abvatisa asi akanga asisina chinhu kunzvimbo kuno Kid akambosvike Kid marongo ndovakatanga kana Kid na Solomon aishanda naye anga ariwo ganda rakaita sei comrade nenge mnyoko yemabhunu anga riganda anga raikita ndogore panogore rera pakaiswa referendum imwe yacho yakanyorwa panzi yes no kana uchida munongoti yes kana usikada kuti no kwakatopirindwa masheti machiranga akanyorwa yes no yes no yes no ini ndakatotenga sheti yacho yanga yakanzi yes no Zanda akatenga sheti yacho no heti dziye dzainzi heti mombani kana musikombada iwo tanga tinawo musi iwoyo asvika na Kid vakandito ini ndakatorwa na sheti yangu iyo heti yakatorwa na Kid Zanda akatorwa na Solomon avaitya afanike zvaita nyoko yemabhuru Kid chaiwo chimwe mashandira akaita akatora bhazi pano parwizi apo usiku bhazi rainzi Ruredzo akaridhiraivha kuma9 achiridza bhera achiti munhu wese wasara ratorwa dhiraivha amene kwarakazonwa akachigutsako abva arisiya ipapo Kid haaitya Kid marongorongo iye haaitya Masiya ngubaba ataure kupiswa kwa Zimbabwe apa pampata. Aiwa. Kid angasi. Kid angasi apa tata mkipi. Kid angasi takasati tapinda mkipi. Asi takashanda nawo zvishoma. Atakunyanya kushanda nawo zvakanyanya. Akazofira pano pa Centenary apa. Atorera murungu benzi yakapa. Achibva kwa amene kwa akazonakira kwa akazoakirwa ari woko. Aichaya mushandiro wake waiita ndiku nyoka yemabhunu ndozvaita Kid na Solomon woko anditika aya maita basa
bhasi ranga raakutaurwa iri bhasi rekwamatamba nadzo ndoraitakura madha kuenda kunotambira kunohora kuconzesheni saka matamba nadzo yakabva atenga bhasi nyowani bhasi riye rabva uku apa barwisa apa ndobva wana makomuredhi akagaririra ipapo ndobva watongomiswa ramira bhasi riye vanhu vakanga varimo vese vakanzi endai kwana mahombe uko vachizviviswa huswa matongo uchipakwa mubhaziro bhaziro rikabvira munin'ina wangu Teresa naye Stephen aienda kunokonza amaobheti saka akanga ati Teresa anga atombobva kwaamai guru kuseni zvikanzi handei amai akati iwe kufamba kwako vakazomhanya apa kunosvika kukipi vanhu vaingosvika rapata bhasi rakabvira apa saka mota yekupizirwa bhazi ndekuti notakura madha aitakura madha ndio raitakura madha nokuti madha aihorera kuconzesheni saka iri aitakura vamadha yese kana rizuva rokupei renda rakazara saka ngatotenga bhasi nyowani iro ndo rakabva rapiswa nemakomureti saka makazonzi budai mukipi zvaita sei hondo yapera makabuda 79 tabuda 1988 musizifire ndo pakabuda vanhu kanzi chiendai kudzimba kwenyu ndokusikotangira ipapo kwese kumashure okujura kwese kwatikaita kwataurwa here hamuna chamambotaura ndawana nyaya pakati kandati vamwe vatauraavasekaamai zvenye hondo yakauya handitika patikutaura takasungwa tikaenda kwahawadhi tichidzoka kunoku takangoti gare apa patorwa mombe dzedu hapana kumboita mazuva masvonde iwayo ndiwabva auya ndobva vese vemastoro vezvigayo bva vatakurirwa makii abva aenda zvikanzi hapana storo ichatengeswa hapana chigayo chichagaya vanhu munomusha ndobva vatanga kuita magrupu vaiti vanowirirana kana mukaita 5 kana mukaita 10 vanhu vachidzura ukaenda inini pomuzukuru wangu ndikasvika unotora mudziyo wavo unokwanisa kuti unozodzura kana ndine mhuri yangu ndotora mugoro wake toshura chonyikwa tichitenderera raundi musha wese tichidaro kana riri zuva rokunenge kuchitiburwa munotibura motomuperekedza kuruware monoyanika upfuwo ndo watikararama nawo asi inini ndinongozvitenda kana pandogara pandirongoona kuti Mwari vanotyisa kubva ipapo patikatanga kudzura hapana kana kwakaitika rufu upfu hwokudzura iwo hauna rufu rwakwabika kana mwana akafa hapana takagara mpaka tizonzi takuenda kukipi noupfu hwedu hwokudzura tikanosvika mukipi tikagara mazuva akati tichidzura hapana mwana akafa ndokuzonzi zvavavaka muno zvigayo ngazvichivakwa muno zvavakwa vanhu vatanga kudya kuzoti vana vofa vaibuda kipi vakaita zvituna 4-3 zvichienda kunovigwa takadzura takararama noupfu hwokudzura mastoro muvanhu vaite vanoda kutenga sipo kana sauti vaite vanotenga mumapurazi kumasitoro evarungu ndokwanga kukavhurwa mese munomanga musina kana chigayo kana storo nohondo ndakanzwa kunzi bhazuka yakaridzwa kuchimbenga chepagoni akatenga parafini yacho ndama yarisikwa kuchumbi kuti isukwe yanga yanongura ndikanzwa futi pane imwe nhavandaida kuti pamwe vanoti amai ndivanashudza vaiti baba achari vakachererwa mubhasa bhokisi naachumbe achumbe ndo vakazonzi vakaonekwa vari kwachibondo achumbe ndo vakabuda vakafa baba vakabuda vasitagura vachichererwa mubhokisi zvavanhu vakafariye vakaiswa mubhokisi vachererwa basi vafushirwa vachinzi vafe pavakazoona maminesi avaida akwana ndo pavakavafukunura vabvaona baba vari vapenyu asi achumbe vakanga vafa ndo vakazonaiswa kwachibondo vakazonofukunurwa vapotera kwachibondo nhau dzise dzichifungidzira kuti vakanga varimo vanotaura vakatamba vafunga kuti ndo zviripo
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa Zimbabwe vakomana vasikana magori vamumakomo aiwa taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.